He's not our father. Our father in faith is Abraham. You know why? Because he believed in God. Now, faith in God will cause you to do crazy things. Amen. Because you are the number one, is a chick who is an act of faith. Because you never know what salary yakakwana haisukwana. Saka kutobvisa imwe usati watanga unotenga itori faith. Usatokwana. Ndakamboparidza inonzi kutenda upenzi. Haugone kurarama upenyu hwekutenda usingatonge munhu anopenga. Saka kutobvisa chegumi, kutadza kubvisa chegumi is a sign of lack of faith. Because if you believe that God will take care of you, even when mari isina kukwana, pay your tithe. Amen. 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 Pane chinhu chinonzi sacrifice chatoda kutanga nhasi chekunzi kudambura musoro. Ichi chinhu ichi chinozikanwa kana nevaroyi. Rimwe gore mari akanditendera kupinda mumeeting yevaroyi manheru ndikanzwa vari kutaura zvikanzi inini toita sei manje chichi, ndikanzwa mumwe akutoti munokwanisa kutora murume wangu kana mwana wangu. Pane kabhuku kanyorwa nemurume, one of the professors, kabhuku kaanonyora pamusoro pevaroyi vatatu ana Puna akapa achida next level yeupenyu hwake, next level yeuroyi, kuti asimudzirwe parank muuroyi, akapa murume wake Puna. Mangwana makuseri murume wake akatanga kurwara, 2 weeks murume achirwara achibva afa. Panyama achichema manheru vachicelebrata kuti zvaiti, achibva asimudzirwa Puna achitaura kuti tinopinda mudzimba madhoo akakiyiwa, iwewe haupinde mumba madhoo akakiyiwa. Nei iwe Jesu akapinda madhoo akakiyiwa? Asi zvaroyi ndezvokwaJesu. Filipi akatakurwa nomweya akaerekana ava kune imwe nzvimbo. Varoyi vanopinda murusero vachienda kune imwe nzvimbo, iwewe unotingura, hautakurwe nomweya wenyu, kwete kweuroyi wenyu. Ora tongoti hazisi zvemweya. Kondege kutakurwa nomweya, Zimbabwe, kutakurwa. Asi uri mwana waMwari une mweya mutsvene mauri. Bhaibheri rati tinofanira kuva nedominion, asi hausi kutonga nyika. Unoshandira muIndia anokumisa kunze achipfungaidza zvinhu zvemasatanisti, iwe wakamira kunze namweya mutsvene mauri. Wopinda namweya mutsvene mukati mamadhimoni anga achipfungaidzwa, woti uri kutonga nyika. Amen. Funza Mwari padhuze nokuti hanzi chiri kusekerera. Do you know why Christians here are losing power? Because you don't know how to sacrifice. Amen. You don't know how to sacrifice. You don't know how to sacrifice. We need to sacrifice. Hallelujah. Amen. Now listen. What made Abraham to be a great name was not the fact that he performed miracles. He didn't do that. Did Abraham walk on the water? He didn't. What makes him a great man of faith is the fact that he was willing to sacrifice his son. Banga chayo, dambura musoro. Kana ari Mwari akati, mira. Anduraisa vanhu, don't worry. Naenda kuona mwoyo wako. Asi iye anga atosvika ipapo. Kubenga kwakadaro, upenzi hwakadaro, kutenda Mwari kwakadaro kuti chamada ndiri pano. Isusu hatidambure musoro yavanhu, tinodambura musoro yemaTV edu, zvikuru sei kana tiona tovaita building.
hatimire tongoti inga zviri kufamba iwe usina kana sendera wakaisa ipapo tinodambura musoro. Amen. Hallelujah. Jesus Christ lokumbira one extra time. Oh maramba. Ans time up. Lokumbira extra time. Yes. Oh yes. Just 10 minutes, I'll be through. Yeah. What made Jesus to be who he is today is not the fact that he performed miracles, because even many other people in his day were performing miracles. Even many other people were preaching. Listen, at best Jesus could have been, number one, a good moral teacher. Number two, he could have been a good boy. You know, he died a boy, he never married. Sakai. Jesus, a good boy, just a good boy. Jesus could have been a man of good intentions. Jesus could have been a great preacher, like he could have been the T.D. Jakes of that time. And Jesus could have been a good exorcist and good demon, and never a savior. What made him a savior is the fact that unlike all others, he paid the ultimate sacrifice. He was willing to damram soul. That is what makes Jesus to stand head and shoulders above the rest. Yeah. That is what made him to be savior. Otherwise, he could have been a preacher. You don't save nations when you are not sacrificial. And for you guys who are here this morning, I'm just amen. Hallelujah. For you to become savior, those nations that you are claiming, you must be willing to sacrifice. Amen. Ndakaenda kuuniversity 1998 usamufunga kuti ndinofundisa asina kudzidza ndakadzidza chaizvo. 1998 kutanga kuti ndasvika pauniversity ndakuenda kuchikoro. Unoziva vamwe vaiti vachirara, ingogona kuverenga manheru vachirara. Ini ndaiti 8 o'clock manheru kundungundung ini ndakutanga kuverenga mabhuku. Kusvika 5 makuseni ndakagara, chane chingoda iticheti. Ndakagara ndichiverenga 8 to 5, 8 to 5, 8 to 5. Ndakanyora 10 subjects in 1 year. 10 subjects. 6, 1. Distinction. Shaya nima certificate amu inyazo kuradza. Distinction. 6, 4 asara, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Now, amungakadi offering because I'm not going to university. Wakaenda university vakazimba anoziva kuti 1, 1, 1, 1 and 6 ne 2, 1, 2, 1, 2, 1. Zvino vana vanibata makuru kuti manitengera zvipo. Amen. 6 distinctions, 4 upper class. Just like that. You know how I made it? Because I was sacrificing my sleep. I sacrificed my sleep. Ukanona nchikuritsa madhimoni, ndaudzawo ndikati ndogona kuseka newe so wo manifest. Unobuda dhimoni, chiseka newe so. Hazviwanikwe easy zvezvo zvekuti unongoti come out kuona madhimoni achichema hazviwanikwe easy. Rimwe gore ndiri kuBible school ndikati ndakutopedza Bible school hatsana mbonyatso-fasta. Pakurova mafast, pairova ma40, ma60, ma90, ma120 days fasting. Gore rinei ndakatorwa 90 days. Kuchirohwa mutsanyo, kwete nekuti hakuna chikafu, chine chiriko. But uchiigirawo sokuti chikafu ndezvako ndikuda Mwari inini. Ndakushandira Mwari inini. Chirimo mufiriji chakazara. Ene firiji yacho kwete ndakatsanya 90 days ndine maulcers ndisingazivi kuti hazvibvumirwi, asi ndakatsanya kusvika maulcers apera. Ndikashedzerwa chiremba paBible school, ndakuti ndikapinda mutoilet so ndaibudisa ropa kuri kutsanya. Ndakarwara nekuda Mwari asi handina kufa.
and andisizofa kunaya kwakamira kuti andinoda kuita apostle bishop ichirimbo chaizvo ndokuziva kuti ndikuvarira kusvika kupi zano ipo handi. Can you imagine? I'm already 41 but I look 16. I look about 12. You should learn to sacrifice. Let me tell you why it is powerful to sacrifice. Let me give you 5 reasons why, or the power that comes out of a sacrifice. 5 powers that come out of a sacrifice. Number 1, power to lead. Power to lead. Do you know I can lead you and tell you stuff and you listen because you know how I sacrifice. Number 2, you have power to convince. All of you guys want to convince people. You convince. When you sacrifice, you have power to convince. Sacrifice will release the anointing for you to convince. Amen. Number 3, sacrificing gives you power to instill discipline and sacrifice. Like discipline and love instill. Next week 9 o'clock. Pan of church. Next week 7:30 business service. Pan Munwes. Number 4, sacrificing gives you power to change or to transform lives. Change or transform lives. Number 5, sacrificing gives you power to be fruitful and to multiply. John chapter 12 verse 24, not unless a corn of grain falls down to the ground and dies, it will remain alone. So if you are not willing to release something and let it die. The past 3 masofa yakubakweni ndinongoona ngwamo ndinongoti takagara pasofa zitongo zitawayauzaabvisa takunza mangu manyowani tawayauzaabvisa takunza mangu manyowani musunoita takaparidza kusitu hey glory to God mapedza kuparidza toda kuti mugare muhotera for one night vachibva vatibhukira rumu yavaikwanisa ndichisvika kuhotera ikona takangosvika management yehotero zvikanzi apostle Sibiya we know you amungarara murumu yetu toda kuti muende mupresidential ndoma ndakanorara nabombs zvikanzi not you checheni yakubhadhara yako but isitakuendesa yako asi azvinotanga zvakadai zvakatanga ndichiti uyai mose ndiri 1 tinamata elders ano achiseka achitimba njetsi asina saka sacrifice releases an anointing which is not given at a Holy Spirit session. Pane simba raunogamuchira kana uchigamuchira mweya mutsvene, kune simba raunogadzira kana wakusacrifice. Simba rakuconvince, simba rakutungamira kana wakuconvince. Ndosaka zvainetsa kubvisa Mugabe because maiti yangu zvikakanganisika zvese zvaizongomira wangoti the sacrifices of the Kardites. Munoziva kuti kunawo vanhu vandakaitira zvinhu muno mukubvira pakupfeka nechii nekuti nhasi akada kuda chechi ndikati maakundisiya muchienda kuna ani kwete nekuti achiri kuda chechi but nekuda kwesacrifice. Sacrifice is powerful. Unokonesa munhu. Ameno munonzwisa here. You leaders, my leaders are true gods and us. You don't have any moral right to lead anyone if you don't sacrifice. Amen. You don't. You don't have the authority to lead anyone if you are not sacrificial. Hallelujah. All right, let's get this. Right. 2 Kings, and 2 Kings 3. 2 Kings 3. 24 to that pages. As we know that 2 Kings, we not know that pana 2 Samuel 23 verse 16. David akangomuka akangoti ndinoda mvura iri patsime reBheterehema. But problem ndekuti pakati pane vavengi. Kuti ndiwane
pakaipa. Anonzi paakambodaro there were 3 mighty men vakangoenda asingatozvizivi. Ndobva vanobvarura magarisons anga akaiswa. Ndobva vaenda ndobva vanotora mvura ndobva vadzokana. Ndobva vati mambo mvura yamati munodai. Hazvina kuti mvura yanga isipo but aingonzwa kudai patsime reBheterehema. Amen. Ndobva vauya naye ndobva vamuti oi mvura iyi zvikanzi maiwana upi zvikanzi patsime reBheterehema. Akabva aitora achibva aibira pasi akati handimo. Iropa kai. You have sacrificed yourselves. Mafa. Kunyange wangwari wapenyu but vanga vafa. Vanga vafa vana. Kuti apostle wavo vision yake budirire. Amen. Amen. Vanga vafa. Vakafa varimo. Ndo vana vanokunamatirawo. Vanoti hai ndinofa. Vision yababa ibudirire. Amen. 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 Verenga. Hadi kana kushona ngatoerenge neshona. Mambo ya pili chapter 3 verse 23. 24. Zvino vakati vachisvika pamisasa yavaIsraeri, vaIsraeri vakasimuka vakaparadza maMoabhu, vakatiza pamberi pavo vakapinda munyika yavo vachiparadza maMoabhu. Vari kuparadzwa ndianani nai? maMoabhu vari kuparadzwa naanani? NevaIsraeri. VaIsraeri ndo vanhu vaMwari handiti? maMoabhu havasi vanhu vaMwari. Verse 25 vakaputsana guta, mumwe nemumwe akakanda ibwe rake pamunda mumwe nemumwe wakanaka ikazara, vakadzivirira matsime ose emvura, vakatema miti yose yakanaka kusvikira vasiya mabwe oga oga. Pakara resati vaposheri namabwe vakarikomba vakaparadza. Verse 26 zvino mambo weMoabhu akati achiona kuti wakundwa pakurwa wakatora Moabhu akaona kuti adinai. Zvino mambo weMoabhu akaona kuti akundwa pakurwa akatora varume 400 vaigona kurwa. Akatora varume vangani? 700 men. Kaniboti 700 men. Vanga vakagadzirwa kurwa ngati 700 men. Vaigona kurwa nomunondo. Akaizadza kupasanura kuna mambo weEdom asi vakanga vasingagoni. Right, 700 men failed him. 700 men failed him. But vanga vakadzidziswa the art of war. They failed him. Kuti arwe nevanhu vaMwari. Because vanhu vaMwari vanonzi Israel haurwe navo nenhamba dzakawanda. Unoro pane ma-spiritual things kana uchida kwakunda unoita kuti munzwisi. Verse 27 ipapo akatora mwanakomana wake wedangwe waifanira kumutevera paushe akamubayira chive chipiriso chinopiswa pamusoro perusvingo. Ipapo vaIsraeri vakatsamwa kwazvo vakabva kwaari vakadzokera kunyika yavo. 700 men vakundikana kumukundira hondo. Hanzi akatora mwanakomana wake aifanira kuzoita mambo pamberi pake. Uyu ndimambo asingazivi Mwari. Ndobva abayira mwana wake. Abayira mwana wake chicharaiti. Hanzi ipapo Israel yakadzokera. What 700 men failed, one sacrificed it. Ya pane zvimwe zvinhu mireni kudzi, pane zvimwe zvinhu zvinoda minamacho. Koita zvimwe zvinhu zvinoda kungokomandwa. Koita zvimwe zvinhu zvinoda kukwira makomo. Koita zvimwe zvinozoda nekutsanya. Kozoita zvimwe zvinongoda one sacrifice. Kune zvimwe zvinhu zvisingafambi kana usina sacrifice. Glory be to God. One day, this daughter of mine, my Zao, one day, ane zvinhu zvaaida muupenyu hwake kana ipasi zvapresa zvaomo ndikaona vaya nefull salary kumba kwedu zvikanzi apostle full salary kakuti marandirangai zvaramba madhimoni achitaura kuti kuine pakati